Hama dzangu, nhasi toda kutidzidzisane pamusoro pemhonzi dzembanje. Pane zvimwe zvinhu zvatinogona kuita tozitora sezvisina basa mukurarama kwedu, asi zvinhu izvozvo zvine basa. Tine mamwe madzimai akatora mhonzi dzembanje vachimedza vachida kuzama kumisa vachishandisa like family planning. Handiti? But izviri kuti vachita vana ratori dambudziko. Rubata nyaya dzacho. Vatori pana mai vakatora mhonzi dzembanje vachishandisa se-family planning. But izvizvi kuti vachita mwana chako atova mawani. Koita zvakare vana baba vakatsenga mhonzi dzembanje kana vakamedza mhonzi dzembanje paipa vanenge vachisunga mbanje dzavo vapai. Vamwe vanokwana muromo vatomedza mwana otsenga mwana sei vasingatozivi kuti vari kutovhara system yekubara mwana. Kune vazhinji vakatomedza mhonzi idzi dzembanje. Izvo dzakatovhara system zvokutoti patone dambudziko rokuita sei rekutoti kana kubara chaiko hapachaita sei hapasina. Uye zvakare kune vamwe vokuti vane miviri inosiyana, da kudzidzisana ipapo kuti miviri nesystem yedu inoita sei inosiyana. Kune vamwe vakatombodzimedza mhonzi idzi. Havana kana chavakaona kana chadzakavaita hapana. Koita vamwe vakatodzimedza vachitoti hadzichavashandira ndobva vatobata chi pamuviri. Achitoti haiwa ndikadzimedza hachi pamuviri hapabati vamwe bata. Mbozi mhonzi idzi zvadzakaita dzinongo zvangu dzinofanana nedhepo. Handiti? Dhepo vamwe rinovabvuma, vamwe rinovaramba. Handiti mukaona manje. But manje mistake iri pambanje dzakamira so. Mbanje ukamedza mhonzi 3 to 5 ziva kuti ne 3 to 5 years pasina mwana. Handitika? Ukamedza 10 and above ziva kuti inogona kutokukwadza zvokutoti unokwanisa kupedzisira usingachatobari, unenge usina hapane pasina. Inotokuvhara system zvokutoti pane pasina kubara pane pasina. Murubata nyaya dzacho kuti mhonzi yembanje yakafanana nedhepo. Dhepo riya rinoitwa vana mai umwe unogona kumubvuma dhepo racho umwe unogona kumurambawo. Handiti? Mwatoisa dhepo racho kana jadhepo kana chichi handiti unogona kutobata unazvo izvo unogona kutobata mimba. Umwe unogona kutodi kuramba. Saka system inodi inosiyana but mbanje zvakaipera ndezvokuti ikakubvuma kana kuti ikabvuma kana kuti mukarambana. Mbanje ukamedza 3 to 5 ziva kuti ne 3 to 5 years no mwana. Iwe unongoita zvokuti ndoda kuti munhu andiri kusangana naye ndisaita mimba yake. Ziva kuti 3 to 5 years. Ukatorawo 10 and above ziva kuti kubva pa 10 years unotora 10 years dzausingaiti vana kana kupedzisira zvatoramba zvachizi zvatovhara kuti hauchaiti mwana nemhonzi dzembanje. Hamukudzidza zvakanaka. Saka nhasi ndiri kutaura kuti ngatidzidzei, ngatingwarei, ngatichengetedzei utano hwedu panyaya idzodzi dzemhonzi. Ngatizvite takangwara. Handitika? Vamwe zo vatotambudzika. Vamwe vakuti vatori panguva yakaoma vakutoshaura toita sei? Takazviita tine kusaziva but hatichazivi kuti toita sei kwakuti tobetsereka sei. Anomukuona. Ndosaka ndauyawo nhasi ndikati aiwa tibetserane ka padenda iroro ratambudza iri kai. Kune vamwe vasangana matambudziko iyaya vakaizviita nekusaziva. Vamwe vakazviita nekungoudzwa kuti aiwa ukatora mhonzi manje kudai so ndobva watozviita. But nhasi unoyu atori mahwani kuseri kwavo. Saka ndozvatauya nhasi kuti tiite sei tibatsirane dambudziko iroro riite sei ripere. Handiti ndizvo? Tiri kuwirana. Saka toda kuti tibatsirane. Kune vanhu vatisangana matambudziko akaita seiwo. Vafamba vaenda kwana sekuru, vaenda kwana madzibaba, vaenda kupi kwese kwavaenda. Saka ine madzibaba chidhume sekuru gwe kwenda uya kuti tibatsirane. Handitika? Saka zvaunoita kana uri umwe wevamwe wakasangana nedambudziko rakadai so. Zvaunoita manje iwo unotora soti yako yemagodo. Handitika? Woisa mvura. Kana utora muti uya unonzi murira nyenze. Anomauziva murira nyenze muti wakaita kunge white so. Tora murira nyenze kana unobvunza endai munobvunza kana dziri nyaya dzemiti. Bvunzai kunotengesa mumasika munotengeswa miti kuti ndikudawo muti unonzi murira nyenze kana kwese kwamugara ikoko kuna vamwe nasekuru wana mbuya vanoziva murira nyenze. Handiti? Wotora murira nyenze wako wokwiya woita powder. Waita powder wonyika mvura. Handitika? Kana kutora zai rehuku yechibhoyi. Zvinhu zvakasiyana patikuzvitaura zvakasiyana siyana zvizvitaura zvese zvoitwa pachinhu 1. Tiri kuti soti yemagodo unoisa payega ndezvayega. Kauda kushandisa kauda kununurwa nesoti yemagodo unotora soti yemagodo woisa payega. Ndichakuudza kuti moshandisa sei. Tikumbotsvakira zvinhu zvinosunungura kana wakakanganisika nemhonzi dzembanje. Right, unotora soti yemagodo woisa mvura, soti yemagodo woisa mvura. Kana kutora muti unonzi murira nyenze. Murira nyenze uya wakaita white vanoziva mokwiya woita powder, waita powder moisa mvura. Handitika? Kana kutora zai rehuku yechibhoyi. Handiti? Aiwa, tikura zai rehuku yechibhoyi yedu iyi. Kwete aya yedu azara ema $4.50 aiwa. Azere mumakireti azara matauni aiwa. Azitaura izvozvo kana ihanga ayo. Tikutaura huku yechibhoyi. Handiti? Kana iri soti unomwa zvako kwe1 week soti yako uchingomwa
salt yako chimwa salt yako kwe 1 week kana uri muti the same zvese kungoma 1 week tora mazai yako ukechibhoichita se uchimwa. But izvi kana ukasangana neproblem yekuti wakaita zvembanje izvi unenge ufa kuti pese paunongoda mwana unenge uchifa kuita se kuita zvakakubvumira. Handiti saka unotora 1 week ona zvaramba wochinja recipe kubika nyama dzedu sakutaura kwandamboita nyama dzinosiyana unoita zvezai zvotadza kuvuma unoita zvisoti zvotadza kuvuma unoita zvomuranya murenyanza auzo pane zvezvi hapana chinokuramba. But ndingoita kuti kana pane changukuta bozi ndikataura 1 ka nekuti zvinoita zvese unozotadziwa une chimwewo. Saka tiri kuti izvi wazviita muranyenze sote magodo nezai rehuku yechibhoyi izvozvi unotsvaka 1 pazviri zviri 3 hausanganise zvese kuti vakanditi ndosanganisa zviri 3 choshanda chimwe nechimwe choshanda pacho chega unoshandisa kwe 1 week handiti then zvakukubatsira kuti pese paunoita paunenge uchida mwana kutoita seizvozvo hapana hautoiti unofanira uchitoita se uchitoita saizvozvo. So ndinokutendai ndichiti rambai munesu. Stay creative, subscribe, share and like and share like and something new. Batsirikai munzidze mbanje dzokwadza please, musamedza munzidze mbanje kana musingadi vana tsvage dzimwe nzira kana unerana chiremba handitiya zvemunzidze mbanje dzinokuwadza simasystem edu. Stay creative.